ndau yamudarira mambo kuti ndichikumbirawo kuti ndiitsve Wellington gore kukuru nekuti kugarisana kwacho kukureta. Ndau yakudarira mambo ndichida kupawo Wellington gore kukuru nekuti kugarisana kwacho kukunetsa. Vari vakapinjana imana mai ndinitete ndinodaura mamurimi matima waya kuzotaurira dari muda kuramba murume eimbaungu kokwamakambonyengana mukaroorana ikoko hakuna here vana tete nana mbuya nana sekuru makamboendako kuteerera inini takamboedza kuti tigarisane mukati mechipurani. Kugarisana ndokwamakaita. Kugadziriswa. Tiri kureva kuti makamboendako here pamakanga mazofungwa kuti ndakuda kupa murume kukuru, makazochidzokera here kuvanhu ivavo vakamboita matare mumusha kuti vana tete tauya, nyaya yakauya nayo panapa, ini zvejira remusha wamuradi ravava. Wangu ndakambotaura nyaya yacho ndobva tatofonera munyaya, takatoudza munyaya tikaitire nyacho kunyaya wedu, asi Wellington anenge anengangungogara kwavanga vakungoita nenyaya wacho vasingataura zvinhu straight, saka ndakabva ndangoti ndichiuya kuno. Mune nguva yakareba zvakadii mugere mese nemurume? Pane more than 15 years. More than 15 years. Hamuone senge upenyu here wamanga matogara? Upenyu zvavo but upenyu hwacho hukangori mujeri hazvina zvazvinobatsira. Mune vana vangani? Vakamira sei? Mukuru mukomana ane 16 years, kuteverwa nemukomana ane 13 years, kuzopedzera musikana ane 8 years. Mwana 12? Mwana 12. Umwe 8? 8. Ati mukuru ane makore mangani? Ane 16. Ari chii? Mukomana? Mukomana mwana? Wechi2 mukomana. Ane chii? Wechi3 musikana. Musikana ane makore mangani? Ane 8 years. Uyu anonzani Wellington. Wakambosangana here nenyaya yekutaura naadzimai vako iyi? Because nyaya ingatangire muno ka. Wakasangana nayo igore ripi? Vari kutaura izvo zvekuti vakuda kundirapa. Taingoti tanenge vachigara chingonetsana chidzokera chidzokera. Chinonzi kunetsana, tichidzokerana kunetsana, tichidzokerana. Mune pamunotomborambana here moenda kwake ugoenda kwake mozodzokerana kana kuti kudii? Kuti muri vanhu vanenge vachingonetsana muri mumba? Zvekuti uya aizoenda kugara seka ingonetsana tiri. Ingonetsana muri mumba. Uri kutadza nei kugadzirisa nyaya yemumba mako sababa? Ndakanga ndazvironga havakandiudzana yavo, saka ndakanga ndataura nehama dzangu. Zvisizvo zvandikutaura. Zvawakazvironga iwe zvekuvanetsa. Kwanzi zvekugara kunge ndiri mujere ndo chinhu chandaona kuti imba iyi kana ichifa zvaina ngaichifa. Kuratidza kuti munhu anorarama upenyu hwekushungurudzwa, domestic violence. Kurova kungatove kudikika pane kutaura. Handitauri. So unogadzirisika sei? Nokuti kana munhu auya mudare, munhu inzwaga, kana munhu auya mudare achitaura problem yake, iwe uchiiramba, handifungi kuti inogadzirisika ka, nokuti hapana patinogona kumanikidzira munhu kuti uri kuita zvakati. Iwe ndiwe unofanira kutozvitaura wega.
makamboenda here kudare ramambo nenyaya idzi? Munhu akachenjera ukaona stepi dzine dzaakutoreka pamba nemunhu ndo dzinokupa yambiro yekuti uzive kuti patasvika apa tasvika papi. Handiti munhu ukaona uchitiwe unogara pamba muchiitana zvese zvakadini dini muchinetsana muri vaviri, ukaona one azobva achinoudza umwe kureva kuti anenge aona kuti izvi zvinhu izvi paipa motaurirana mumhuri modini dini uchichi muchitaurirana, ozoona asumuka ipapo zvekare futi mune imwe nguva waenda futi pane umwe, ibva waziva kuti zvandiri kuita kana zvichigadzirisika zvinoda kudii kugadzirwa. Handiti wazvo vatete kuri vatete vada hamolini mamuperekedza kuti aozvoudza bambo kuti handichada murume wangu. tete ndangouya kuti ndizonzwa nokuti shoko ibunga munhu iye ndiye anonzwa kuti munzwa wekumubaya, saka ndauya kungozomumirira kuti iye zvaanenge ataura sekuti ishoko iri ishoko randinoziva, saka ndangoya kuzomirira kuti tonzwa kuti iyo vanenge vachitaurirana vachitedzerwa kuti ndizvozvo chaiko. Mungashamisike ndichikubvunzai kana kufunga kuti ndatidini matadza kuuya kuno. Ndo zvakanaka panoitwa chinhu hachisiyiwe vanhu vachichiitirana vari voga. Chinoda umwe munhu weukuru watinenge tichibvunza sekubvunza kwatiri kuita kuti muri kuzviona here kuti imba iri kurongwa kufa ine more than 16 years. Noti kana ine mwana ane 16 years kureva kuti imba iyoyo ine 16 and a half kana kuti 17 years. Handiti mapaona iripo. Mukaona taakunoona kuipa kwemba after 17 years, kufunga kwedu isusu tinenge tanonoka. Handiti but upenyu manje muridzi wawo ndochivanhu zvachinotaura. Saka isusu pari nhasi iwe wauya nani kudarika? ndauya nekuti ndakataura natete akaratadza kuuya nekuti ndakapiwa tsamba kuswera nesuku. Ukapiwa tsamba too late. Saka ndaifungidzira kuti mangwana vasazodetsanawo newe makagarisana, vanofanira kuziva kuti muroora uyu ndo zvaakudii zvaakutaura. Handiti saka ndoda kukupai dzadza wiki. Handiti kubva nhasi kunosvika musi wa21 unenge usiri musi wedare, inenge ichingoriwo Friday yakafanana nei yanhasi. Ndo pandiri kuda kuti uuye ndamba dzako. Tete manzo todzoka, hatigoni kuita dare uyo akadai. Handiti muri kuzviona toita kunge tiri kuita mahumbo. Handiti weight yamuinayo makagara apa inotipa huremu hwemashoko ari kutaurwa neuyo. Handiti nokuti nyaya dzakadai paunenge kuona kuti ndaakuremerwa, vatete hanzvadzi yababa wako ndiye anofanirwa kuziva matambudziko ako. Kureva kuti kana makambotsuurana makatotsiurana naye, taiwa dai wanga wadai, kowadii kumbosiya dai wanga wadai, asi ari kuda kuyambukapo kuti no. Handiti mapaona tikada kuti vanhu vaviri vadanane ivo vasina kuronga rwendo, kana kuti rwendo rwavanga vakaronga umwe aneta, hapana kwatinonosvika. Handiti mapaona. Saka ndiri kuti inini kufunga kwangu musi wa21 inenge iri Friday zvekare 7 days kubva nhasi. Musikana uyu anenge ane muono umwe anogona kunge achi anawo ouya muno nemi, uyu ouyawo newe kwake, uyu otaura pamberi pedu nemi zvaari kutaura kuti ndadzoka nemo, iro riya randakakusha musi uya ndo randadzoka naro. Handiti mapaona.
wanzwa Wellington Export. modzoka musi wefriday